Emerson Damzo Mnangagwa aiwa uhemone zvachizoita muzara nhasi abva abheja neAmerica ndobva ati kana mune nharo uhemupinde munyika mangu munyika yeZimbabwe munoti ndinovhuna api mahuman rights. Saka muri Zimbabwe toda kuti panguva ino kana uchiti Mnangagwa anovhuna mahuman rights pinda mucomment section woti unovhuna, kana uchiti haavhuni pinda mucomment section woti pamberi naED Mnangagwa. Muri Zimbabwe sata pinda muna uizvizere ndopana kuti bva subscribe like woti na on the bell icon. Ndotoona kuti panapa panonyorwa pachinzi vachitaura nebepa nhau brick by brick. Vamnangagwa vakati kana vekuAmerica vachida kuziva kunoteverwa utongo hwejekerere vanofanira kuya kuHarare, vanofanira kuya muZimbabwe. Vakati munyika hamuna kutyorwa kwekodzero dzevanhu kungataurwa nezvako, vachiti hurumende yavo inobvumidza kuvepo kwemapato anopikisa munyika uye vachikwikwidzwa musarudzo. Mashoko aED Mnangagwa ari kuti aiwa ini munyika mangu mune freedom yekuti munhu anofuma pati yake obva vakwikwidza zviri free and fair. Mashoko akataurwa naED Mnangagwa muinterview. Muri Zimbabwe saka imimi seimi wagare muZimbabwe ndii munoziva zviitikwa na zvamakasangana nazvo kana inga nguva yemaelections kana nhau dzemahuman rights. Pindai mucomment section medu mutudze munoti kudii pamusoro pekupika kwaita ED Mnangagwa kuti aiwa vanhu vekuAmerica huyai muone kuti handityori mutemo. Pindai mucomment section menyu mutudze mafungiro enyu, musangana kusubscribe kulike tinotina on the bell icon. Rambo chana mabvitsa ndokupa PANECHAMISA Live.